Ndofunga makanzwa. Ndo hamusi kuzvibvunza asi ndakuzvitaura pano. Ah, president wakaba mari. President wakuenda kujeri and so on. That is a lie. But pawakataka kundiita izvozvo. Ndakabva ndambofunga zvangu majaiva na inini. Ndikati vaya muzonda umonzora. Wamutumela ipolisa. Vaya muzonda umonzora. Wamutumeli polisa. Vaya muzonda mina. Vaya muzondi umonzora. Vaya muzonda mina. Wamutumeli polisa.